Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba, Sipi nechiwoye, sipi sipi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba, Sipi nechiwoye, sipi sipi wewe. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai getu. Life yavaremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Rokona chikombera. Hadzikupe chanzi yekuva nye. Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Eh vatenderi, ndinofara kwazvo kakuona zviso zvakapenya pano pasowera Gabureni. Saka tisati tapinda mumharidzo yedu yanhasi ka, ndaikumbirawo baba Chikombera vauye kuno mberi vane zviziviso zvavanazvo nekuti ka ndikati topedzesera nezviziviso ka vamwe vanogona vagumbuka kare kare nevhangeri ka vachizama kudhifenda Satani. Saka mudare Chikombera ka huyai kuno mberi. Rugare mapositori, iniwo ndauyawo pamberi penyu ka ndine zviziviso zvandiinazvo. Chiziviso changu chekutanga chinoti kune varume vese ka vane vakadzi vakaenda kunoshandirwa nemuporofita Freddy nenhau yekushaya mbereko zvikabva zvaitaka, saka muri kudiwa ka kuGlobal DNA naTinashe Mugabe pamwe nevana venyu. Konzero munononzwa kumberi ikoko. Toenda hedu ka pane chiziviso chechipiri. Sowe rinori kavatendi rinotodawo gwalangwa kuti rienderere mberi. Saka ndoti kune wese ka ari kujamba maadvert ari pamavhidhiyo edu neuyo ka anoomera hake kulaika kana kungosheya hake kune vamwe vake, ndinongoti haiwa hokoyo nemhemherero. Chekupedzisira ka chandiinacho chakanangana ka nevana vari muSouth Africa. Ndichingoti shandisai mukana wegore ramapuhwa muchigadzirira kakuya kumusha tiite hedu muonera pamwe chuma chemuzukuru pakuvhota apa. Aiwa, ndatenda mapositori. Aiwa, maita basa, totenda baba mudare nezviziviso. Saka tisingapedze kanguva, nhasi inini handisi kuzoparidza ka, ndiri kupaka mukana kuna madzimai Geti. Uyai kuno kamberi mutipewo dzidziso yanhasi. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Nhasi ndine dzidziso kuvarume. Number 1, kugeza chinhu chakakosha kwazvo. Munofanira kugeza mabva kubasa. Dikita rese remuswere wezuva ribve. Utsanana hwakakosha panguva yekurara. Toenda panumber 2. Nzwara ngadzigare dzakachekwa idzi, dzigare dziri pfupi. Ndapota kana ana baba, zvimwe zvatiri kusangana nazvo mumakombo muka unototya kuseniseni. Unowana murume mukuru aine nzwara dzakaita black kunge arara achipisa matai. Imi wana madzimai mune mhosva, ibasa renyu rekucheka murume nzwara. Touya panhau yebvudzi. Bvudzi ngarisakurisisa, kudzira makwene uye dikita. Inga Daddy Sibi vanoleader by example 1. Honai tapinda musama, imagine une rasa unotofila gehena uri panyika. Touya pakukwesha mazino. Kana muchikwesha mazino itai macircular motion mumativi umu muchidrowa maziro netoothbrush. Toothbrush yane zvekukweshesa zvarara, haiwa, rasai mutenge imwe. Rurimi ngarugezwe kusvika rwava pink. Huwaiti hwese ngaubve uyu. Toothbrush ikashanda just for 2 months ngairaswe, kwete zvekupedza decade ne one toothbrush. Hapwa dzinenge dendere kwete, kana kunge makaiswa kiti muhapwa kwete. Shandisai hair remover kubvisa. Kana muchidikitira zvakanyanya, zorai lemon kana soda, ndokunge usina mari yekutenga roll on. Please vadikani, roll on ngachive chinhu chekutanga kuisa palist regrocery. Tichiri panhau yehapwa iyoyiyi, muhapwa munokweshwa nedombo nesipo. Hazvibatsire kuti wageza asi hapwa dzichikanda. Musafarire kupfeka mavhesti imi musina kushambidzika muhapwa kana madhangalii. Aizve, zvichiri zvekuwirirana here zvinai Kwete baba madzimai? Chikombera, munongozivawo wani zvinoitika. Kana ngirozi yadzika inenge yangova ngoro yebenzi inomira nekuhakira. Fambai nayo dzidziso madzimai, musamboteerera ava vanohumana humana ava. Ndouya panhau yekuwirikidza. Please musapfeke matrouse 3 3 kana 4. Ana chiremba veutano vanoti injini inoda fresh air. Ika overheata panotsva clash. Ende tese tinoziva kuti pabvira clash hapagariki. Saka fresh air inodiwa. Uye dzidzai kutenga masocks akati wandei kuitira kuchinjanisa. Hazvidi kuti masocks aomarare kunge makwati emusasa. Mava kuenda kubasa paya, mukadzi ndiye girazi renyu. Mubvunze kuti ndiri sei. So ana madzimai, murume asati abuda, tarisai kuti zipa avhara here uye haana sipo munzeve here. Munhu ndewenyu mai mwana, musatye kutarisa nemumhino umu kuti zvakamira sei. Ndouya panhau yekumechesa. Hazvisi zvevakadzi chete. Color blocking iriko, asi band rebrown ngarienderanewo neshangu dzebrown. Black belt neblack shoes. Kana une kabhegi kana kachikwama edza kumechesa, nyangwe chikwama chisingaoneke zvacho. Ana mai, tobatsirana nevarume vedu. Ipapo zvekuzoona munhurume akapfeka kunge peacock ka hazvizobude. Bhutsu dzinogezwa kamwe pa4 months. Kana une dzakawanda, kamwe pa6 months. Varume vazhinji vanoti vakabvisa shangu dzavo pane vanhu vakavakomberedza vanotambura nehwema. Izvi hazvina kunaka. Kana muri kumba, isai tea bag mukati meshangu, kunhuhwa kunopera kwese. Ndotenda kuti apa pajeka. Imi ana baba, ndimi munokurudzirwa kuitisa munamato pamba, muchibatsirwa nana amai. Ndimi mupirisita wemhuri yenyu pakudya nepakurara. Nekuda kwenguva yedu, ndava kusira kuna baba Sibhi, ndichiti ane nzeve anzwa. Svondo rinoteera, ndinotenda kuti ndichawana mukana wekuwedzera. Musakanganwe kusheya nekutega baba vekwako vabatsirike. Pane pachatovabata chete. Ndatenda. Aiwa, tinotenda murandakadzi. Ndinotora kamukana unouka kutenda Gabriel nekundipa mudzimai azere neuchenjeri. Saka ndisingapedze kanguva, semazuva eseka, dhola pakufamba, dhola rako mberi ka, tichiita mutsara wakanaka handiti ka? Hey baba, zvakamira seiko nhasi matitobatsirana sei muzuva ranhasi? Babaka, ndine dzandinetsa kwazvo. Ini nauka it's been 2 weeks ndichingorota same chinhu ichocho chocho. Enderera henyu mberi baba, mutumwa akateerera. Babaka, ndiri kuti ka pese panangokotserera chete chete. Ndingave ndiri muzupwo chaimo, ndingave ndiri kubasa kwangu, ndingave ndiri mumba, ndiri kungorota same chinhu. Ende chinhu chandiri kurota ndikuta mukadzi womuvakidzani wangu ari uswa ini ndiri mombe. Saka babaka, ndinokumbirawo dudziro zvese nekundiso. Maikoro Kariki anochimisa here chitima tenzi Ginatsiyo. Baba heuyu murandarume apfugama mberi kwenyu azere nerima. John Met, 36 by the region. Kavadzoke baba, ndachema zvedi. Kavauye kumusha heri cha-cha-cha. Saka baba, ndingapakunde sei baba? Kuti ndikubatirei munamato baba, panodiwa zvibharuma 16, 8 zveblack ne8 zvered. Mondiunzirawo kabhokisi redelight cooking oil nemari yanaka 20 kg, kusanganisira kamusoro wemombe nemakumbo acho ese ari 4 akakwana. Pamusoro wemombe apa ka, please uyai nemusoro une rurimi. Yezvo, nhai munhu waMwari. Katoyoka kagrosari kechristmas kana January disease. Aiwa ka baba, hatina kana nguva kaisu, ari kunetseka ndimi. Ndatokurerutsireka nekuti panotodiwa mari yefuel kuti ndinopirisa kakudomboshava uko. Ndaona mavhunduka ka pandati zvibharuma apo. Ndo matichasungirira kamweya yacho muzvibharuma imomo. Tozvisiya zvoenda hazvo nemhepo. Aiwa, kana zvakadaroka ndatenda. Kumanheru kana ndichasvika kumba kwenyu. Na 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 na. Zim Touch Records. Sipineji nai, sipineji wo.